verse 22. Yes. Mwari wangu wakatuma mutumwa wake akadzikasandikuvadza, nokuti pamberi pake ndakawanikwa kuti handine mhosva, nepamberi penyuwo imi mambo hakuna chakaipa chandakaita. Dzokorora yamai munogona kuverenga. Now, pamuri kudzokorora pandoda kuti muverenge slowly, loudly, with the emphasis. Verenga izve. Muprofita Daniel chapter 22, chapter 6 verse 22. Mwari wangu wakatuma mutumwa wake akadzivira miromo yeshumba dzikasandikuvadza, nokuti pamberi pake ndakawanikwa kuti handine mhosva, nepamberi penyuwo imi mambo hakuna chakaipa chandakaita. Tinamati. Mwari baba vedu muri kudenga, musiki wedenga nepasi, Mwari wa Abrahamu na Isaki na Jakobo, handina kuramba kutumwa baba ndabvuma. Ndamira pamberi pevanhu venyu vamakatenga neropa, ropa risina gwapa, ropa risina chipomerwa. Ini kwete, mbiri yose nokukudzwa ngazvive kwamuri. Baba ndipeiwo pokutangira nepekugumira. Evo zodzai nzeve nemoyo yevana venyu, kuti shoko renyu riwire pavhu rakanaka, ribereke zvibereko zvinoisa kuupenyu. Pandinotaura shoko renyu, vakasungwa ngavasunungurwe, vakatsikirirwa ngavaregedzwe, vanorwara ngavapore. Baba, muzita raJesu, zodzai shoko renyu. Baba ndanamata muzita raJesu. Amen. Amai pigwa icheya kana mukagarira nokuti mucharamba muchiverenga. Ini ndotaura mbichana muverenga zvenyu. Vabereki, nyaya ndaverengesa munoiziva mose. Daniel akarongerwa. Come on man. Ndatakaita sei? Nhamo dzose dzinoona vanhu inyaya yokurongerwa. Satani anoziva kurongera vanhu. Zvose zvatiri kusangana nazvo kune vari kuronga yakapenga. Unochererwa makomba ekuti unopedzesera wawira mugomba iroro. Daniel arongerwa yakapenga. Haana kuregera, haana kutuka munhu kana kusora munhu. Kana mambo haana kumuzvidza. Akatozviziva kuti mambo uyuwo arongerwa yakapenga, nokuti mambo aida Daniel zvakasimba. Ndozvitaura zvangu ini. Mambo aida Daniel zvakasimba. Asi akarongerwa Daniel zvakanzi tingamuwane sei? Zvakanzi nokuda kwokunamata kwake. Mukamuteya kumadzimai amumubate, mukamuteya kune dzemari amumubate, asi murongerei nenyaya yake iyi yokunamata iyi. Ashamwari chimboti yokunamata iyi, nyaya yake yokunamata iyi ngatimurongerei. Tironge isu maministers kuti asingapfugamire kunamata mambo. Ngadamburwe, ngakandwe mugomba reshumba. Mambo haana kuziva kuti ndiDaniel ari kurongerwe. Vakafunga kuti mambo ndini ndiri kukudzwa. Vakazoti vataura chirevo charohwa chasainwa namambo, wamurayiro hurumende yapasa, parliamendi yati yes, hakuna anopfugamira mumwe munhu. Ngazviitwe izvozvo. Varume ava vakatora mashifts ekuenda vachinoona Daniel kuti ari kunamata here.
Dhanyero ndokuvhura mawindo. Kuvhura mawindo. Shamwari kana une conviction na Mwari uyu. Andozvitaura nazo. Kana une conviction na Mwari uyu. Kwete kutevera vamwe kuchechi. Asi kumuziva. Chimwe chimbo chekwetu chinoti kumuziva. Ndiwo upenyu. Kuziva Mwari. Kwete kuziva church. Kwete kuziva building. Asi kuziva Mwari. Akavhura mawindo. Kuseni. Masikati. Manheru. Kuseni. Masikati. Manheru. Akapfuka mati namati. Vadzoka kuna mambo zvakanzi hatina kutenderana here kuparliament. Kuti hakuna mumwe anofanirwa kunamata. Zvakanzi Dhanyero mumwe wavasungwa. Mambo akarwadziwa. Dhanyero ngakandwe mugomba. Vakaenda vakanobata. Mambo iwe. Mambo hawanzo kuenda kune musungwa. Akuno kabuda akaenda zvakanzi Dhanyero. Mwari waunonamata. Ngakurwi. Mwari waunonamata. Come on man. Mwari waunopfugamira. Unokurwira. Vakambata vakamukanda mugomba reshumba. Shumba hadzina kumbata. Hallelujah. Ndati shumba hadzina kumbata. Mangwana mambo anouya kugomba. Iwe avanganiko madzimambo anoenda kujeri kunoona kuti musungwa ararasika. Mambo Darius anoenda kugomba reshumba. Urimo here Dhanyero muranda wa Mwari wokumusoro-soro. Zvakanzi mambo raramai nokusinga pere. Mwari watuma ngirozi dzabata shumba miromo. Ayayayayaya. Hadzina kundikuwadza. Shamwari timbouchirira Jesu manira. Pane vanhu vakakombwa neshumba izvozvi. Dzimwe ishumba dzakakomba vana vako vari kunzi havaroorwe. Dzimwe ishumba dzakakomba mabhizinesi ako ari kunzi abudirire. Manheru ano ndinodambura ngetani idzodzo. Unopa budirira chete. Oreboshela raba. Uri aniko iwe? Gomo pamberi paZerubhabheri. Uri aniko iwe? Manheru ano Shamwari. Ndoda kumbotaura kuti unodzibata sei shumba muromo. Ungararame sei mune shumba dzisingakudyi. Regai ndimbosiya kuparidza zvakawanda, garai pasi ngazofunge kuti ndakuda kupedza. Sei Dhanyero asina kudyiwa neshumba. Dhanyero anoti ndawanikwa ndisina mhosva pamberi paMwari nepamberi penyu mambo. Rega kuswera uchituka munangwagwa. Siyana naye. Naye. Vanari kubata zvandiri kutaura. Kana mambo kumusha kwako siyana naye. Makirisitu ngatizive izvi zvinoreva shoko. Nofunga kuti alright, agansiyane nazvo. Sei uyu ari kuti ndawanikwa ndisina mhosva. Nditarise Shamwari. Isu takatamiswa kumhangura uko.
kudoma, kujechenene. Kana vanoziva kusaitiro kumanguroko, kujechenene, kwainzi kuguta guru raMucherenge. Takatorwa ikoko, varungu vakutora mapurazi ndokunokandwa muurungwe. Takanza muende nemombe nokuti kune tsetse flag. Takanotanga kurima nemaoko. Zvikoro zvedu takazvivakira zvemapango. Shumba nenzou dzichiuya. Taienda kuchikoro, tichibva kuchikoro tichisangana nemapere. Hapana kana mwana akadyiwa. Nokuti vakuru vedu vaiti shumba haidye munhu asina mhosva. Kana une chawakabata inokudya. Nyangwe nzou chaidzi taipesana nadzo tichiridza mugoro dzichitiza mumunda dzichienda tichirindira. One day ndakaona shumba ichibva mumunda ichienda, yakanditarisa so, ikaenda. Ndikasara ndikakwira mudaro, ndikataura baba kuti ndaona shumba zvakanzi haina zvainokuita kana usina chawakabata. Hello? Kana usina chawakadii. Nanhasi enda kuchirunde, enda ukaribu. Nzou dzinofamba mulocation, but unonzwa vachiti kana usina chawakabata. Come on man, ndiri kutaura zvinonzwika here vana. Kana usina chawakadii, vakatsikwa nenzou ikakuuraya kana kudyiwa neshumba, unonzwa vakuru vachiti ane zvaakabata. Am I talking to somebody here? Ndakatumwa nawakupara kuenda nerori rembatya taiburutsa vadoma kukanyemba. Vadoma vanhu vaiva nezvigunwe tu, vanogara musango vakauraya mhuka vanogara ipapo vakadya ikapera, havarima havadi. Taivaburutsa mumakomo tichivapa mapadza tichivapa zvinhu. Ndakaenda 87 ndaiva naMasiyambiri, Darlington Masiyambiri. Handiti munomuziva imi. Ndichidriva rori. Takanosvika kukanyemba. Ndokubva ndakuenda kwaSabhuku ainzi aJambo. Nokuti hauna chaunopa usati wataura naSabhuku nachief wacho. Ndavatora ndakudzoka sanzi achiyangwa abwera achiyangwa. Tieni. Ivo vanosvika nokupi mandafamba meso manhamboona vanhu. Vanohwanda nemiti so haumbovaona. But pavakaona aJambo kutiona ndaane group riri kuuya kuzoburutsa zvinhu. Tieni achiyangwa abwera. Kunosvika kuye avaunganira rori. Nyangwa une jacket releather vaitora, vanongoda hembe dzimwe idzi nesauti nemapadza, sauti yokunodyisa nyama. But ndakuenda naye ndinaJambo, takuenda kwachief chapoto. Tiri kufamba, panike pagere vafundisa pane pano, pane matombo, pane shumba 7 dzakarara. Miromo ichitamba ichidai dzakantaridza. Ndakanzwa makumbo ese kutonhora. Paipa unonzwa wabatwa neshumba unenge wakuvara kare. Ndiri kufamba, ndiri kuenda. Zvakanzi naJambo, achiyangwa, tieni, usacha rero, usacha, tieni. Ndaiswa pamberi, akabata kapfumo kake nekademo kake, tiri kuenda. Ndafamba, kamudhara kari kunditungamirira kakasakara, kari kuti usacha rero. Kunosvika kwaChapoto kudzoka kuuya, vanhu voburutsa, topa mambo zvake, Sabhuku zvake, voburutsa, but shumba dziripo. Shamwari, shumba haisi mhuka yokutamba nayo. Ana kubata zvandiri kutaura panapa. Itsu yamaise yekuti kubata shumba muromo. Ndozvandakutaurirai kuti munodzibata sei. Kwete nemaoko akwa. Ndopinda nemi here mushoko right now. Daniel chapter 1 amai. Munogona kurumbidza kuvhura. Pane mumwe ane rimwe Bhaibheri angabatsirane navo here.
nokuti vamwe vanongogona kuseka mumwe kana anonoka asi kubatsira havadi. Daniel chapter number 1 verse 8. Verengai amai. Sei Daniel asina kudyiwa neshumba. Ndozvandava kutaura. Verengai. Tichaverenga muprofita Daniel chapter 1 verse 8. Verengai amai. Asi Daniel wakazvisunga. Akazvisunga mumwoyo make. Mumwoyo make. Kuti haazvisvibisi. Haazvisvibisi. Nezvokudya. Nezvokudya. Zvamambo kana newaini. Kana newaini. Yaainwa. Daniel haasati asvika kusumba. Mukufamba kwake anoti handidi kuzvisvibisa. Komana ndiri kuparitera. Handidi. Ngatitangirei kwayakatanga tisati tasvika pakubatwa kwemiromo yeshumba. Murume uyu anoti ini handidi zvangu. Hatidi vatendi vanosanganisa. Gumbo muchechi, gumbo munyika. Daniel purposed in his heart that I will not defile myself. Munyika manga musina vakadzi vakachinda. Manga musina waini nezvese here. But Daniel anoti ini. Come on. Pana rikubata here zvandiri kutaura panapa. Kana ndiri ini handizvisvibisi. Akafamba akarurama. Akazvisarudzira kuti andife ndazvisvibisa. Now ukaverenga Bhaibheri unonzwa richiti ivai vatsvene seni Mwari wenyu ndiri mutsvene. Zvitsaurei. Separate yourself. Zvitsaure. Uuye kwandiri. Ndichava Mwari wako. Newe uchava munhu wangu. But kana usingazvitsaure, vanhu vanongozvitsaura nomusosvono. Pakati pesvondo pese apa havazvitsauri. Pana rikubata here zvandiri kutaura panapa. Shumba ikauya haimborega kubata. Hazvina mhosva rumvhangeri rumparidzi. Ndosaka tisina vakawanda muno. Regai ndimbosiyana nebaba. Panenge pa. Ndakuona zvimwe zviso zvakunitarisa. Regai ndisiyane nazvo. Can I preach to somebody? Pana rikunzwere zvandiri kutaura panapa. Shamwari, shumba idzi dzinobatwa naMwari. Nokuti Mwari uyu anoti kuna muprofiti Hezekiah. Izi Hezekiah, Jehoshaphat. Anamuti iwe vaMoabhi nevaAmoni vakukombava. Kurwa hakusi kwako. Kurwa ndekwaJehovha. Hondo idzi hadzisi dzako iwewe dzokuzvirwira. Kurwa ndekwaJehovha. Pana rikubata zvandiri kutaura here pana. Separate yourself. Pari kutukana vanhu, you don't join. No, not. Handidi kuzvisvibisa. Handidi kuzvisvibisa. Hallelujah. Unomboziva vanhu vakazvisvibisa vese vamwe vakafa. Munotendera nitaure vamwe vacho. Ana Samson. Munazari waMwari. Anopinda muGaza anoona mukadzi. Ahanza akaona vaFiristia akaona mudzimai. Anosvika muTimina. Chapter yekutanga chaiyo nenzwa ichiti akaona mukadzi. Irese guta raingopinda kuona mukadzi. Ima muno muchechi wakainga Jesu. Hausi kumboona Jesu uri kungoona madzimai.
handozvitaura. Ko ini ndikasazvitaura ini hamuponi. Unocheuka mukadzi kudai uchitarisa makumbo. Pane mamwe makumbo aneshamisa usati waona panyika pane. Aungaende uchitaura kuti vakomana nhasi makumbo andauona. Panyika pano handisati ndamboona makumbo akadaro. Iro basa remakumbo haurizive. Nderekukufambisa kubva pano uchisvikapo. Pati murume mukuru unenge ucharovera wakatarisa makumbo evanhu uchingoenda. Nemuwo vakadzi vacho munonyanyawo. Pamunogeza makavhara dho. Hamudi kuonekwa muchigeza. Wobuda mukugeza waenda mukunopfeka wakunosiya zvimwe pachena. Kwanga wakavharira dho uchigeza. Wanga wakavharira dho racho. Unoda kusvibisa vana vevanhu. Tarisa ugere naye ti ndiwo uri kurewewe. Isaiah 3. Oh. Can I preach? Can I preach? Asi Daniel anoti aiwa. Inini handisi kuzozvisvibisa. Ah, come on, church. Inini handisi kuzozvidii zvangu. Shamwari nyangwe ukazonosangana neshumba kana nenzou adzikubate. Nokuti wasarudza. Kusazvi. Inda kusitaure. Maona Isaiah chapter 3 verse 10 yamai. Verengai pa verse 10 kurumbidza izveni. Ngoverengai 10 amai manonoka kani zuva radoka. Verengai oni uiteni changu ichi. Hakuna sound zone manya wakigadzirira. Tichaverenga muprofita Isaiah chapter 3 verse 10. Iti pamusoro pwakarurama kuti uchava nomufaro nokuti vachadya zvibereko zvamabasa avo. Wakaipa une nhamo, iye haangavi nomufaro nokuti uchapiwa mubayiro wamaoko ake. Idzi chapter dzichaparidzwa mazone. Angova bata mota yako bata. Iti kune waka. Hazvina kunzi kuna anoenda kuchechi. Hazvina kunzi kuna anoimba mukwai. Hazvina kunzi kuna muvhangeri. Hazvina kunzi iti kuna mufundisi. Kune vafundisi vari kuenda kugehena. Kune mapresident ari kuenda kugehena. Kune maovasiya ari kuenda kugehena. Ndosaka Bhaibheri richiti iti kune waka. Nyangwe mukasati amen ndoziva kuti iri hariitwe amen. Iri harina amen. Handisati ndatanga ndichiri paintroduction. Pana ari kubata zvandiri kutaura. Haikona kungomhanyira pano kuti anobata muromo weshumba. Anobata muromo weshumba. Waita sei? Waita sei? Can I go forward? Say to the righteous.
it shall be well with you. Zvichakunakira iwe wakarurama. Say ye to the righteous. Shamarika. Nyangwe kukauya munhu nemakunun'unu emari. Ramba. Ndositaure. Indokutaurira kuti shamari, mari yako ikana isina kubva pane zvakanaka chengeta shamari. Ina handidi zvangu. Ini Mwari akandivimbisa kuti ukafamba nenzira yangu yakanaka ndichakuropafadza. Ende Mwari yeye ndiri kumuona achindiropafadza zvemhando yepamusoro. Ende usambofungira kuti upresident wandinawo hunohu kune mari kune chii. Since ndagadzwa hakuna kana chiriko ndiri kutoburitsa mari futi. Ndiri kutoburitsa mari futi. Bvunzai mapuranga. Ana magwariba ma-advocates achaja 4,000 US kuti anomirira nyaya. Kutsvagwa. FMS kwashaikwa mari vawana 1,000. Ndakatozomhanya ne3,000 yangu. Kumbhadha afara ndokunomirira chete. Zvapamba. Pane zviri kubuda. What I'm telling you, atina kuya kuzotsvaga mari panapa. Mwari akantaurira kuti nokuti watendeka pazvishoma, ndichakutenda pane zvikuru. Mwari akanditi hapana any continent iri panyika pano yausiri kuzotsika uchiparidza mangera. And afamba ma-continents ese, Brazil, India, Canada, America, Middle East, China, kupiko, nditaurira na Bahamas. Aisi mari yangu, nongoona tiketi rasvika, uri kudiwa kunouya uzoshumira. Uri kudiwa kunouya uzoshumira. But kuti ndizosvika ipapo, ndakadarika nemiedzi yakawanda. Ndakafamba netsoka. BD. Kwese Shurugo kuna handisina motokari kana bhasikoro. Ndichifamba netsoka. Ndaiswa kuMhondoro. Pana ari kubata zvandiri kutaura. Ndakaendeswa kuMhondoro ndichifamba netsoka. Ndakavaka. Ndikaenda Hurungwe ndikavaka 6. Ndikaenda Guruve ndikavaka 2 churches. But I want to tell you, ndichifamba netsoka ndisina kana motokari. My first car. Church yevarungu ku South Africa 1987. Mumwe ataura nendimi, mumwe adudzira akati zvanzitengerai chiyangwa motokari. Anzi hatumuzive, but Edgar Gashwenge ndiye anga ashedzwa kunoparidzamo. Zvakanzi ndinomufundisa nonzi chiyangwa ari paGlenora hana moto. Ndokubve yatengwa. Zvakanzi mushedze yawo yekuzotora mota yake. Ina handina kana passport. Ndakabva kuHurungwe kumusha kwangu ndaizwa kuti ndichadhiraivha mota. Zvakanzi nemumwe murungwe vashamwari yangu ainzi Terry King. Zvakanzi ndiri kuenda kuSouth Africa. Iwe chiuya pabhodha. Indouya ndichidhiraivha mota yako, mudzimai wangu ane yako. Tasvika pabhodha woclear mota yako, otora mota yako. 504 station wagon Fusion. Yeyelo. Uchiri kuiziva. Unaiziva. Ndakauya ndikatanga kudhiraivha mota. Are you getting what I'm saying? Handina chechi yakamboungana kana one day kuti ngatiite mudeme titengere mufundisi mota. Kusvikana nhasi. Mota dzese dzandiri kufamba ma-personal gifts. Okay. Ma-personal gifts. Ndiri kufamba nhasi president. Ndinobva Kariba, ndorara, ndiri kufumira Chipinga. Ndiri kudzoka, ndiri kuuya, ndiri kudiwa Buluwayo, ndiri kudiwa kuno imota yangu. Bvunza mapuranga agere apa kana one day yatiri yaserviswa nechechi.
ndosevhisa ndega ndichiita zvese but vane miromo isina kukwana kuti vari kuda mari ipi ndakadya mari yako mwari uyu ukafamba zvakanaka. Come on man, nditenderei ndimbotaurira vafundisi vagere apa. Ndokutaurira here vafundisi nyaya dzandakutaurirai ndakunyudza getu. Munomboziva Samson achirara kumakumbo ana Dherira, mangwana anomuka achisumudza magedhi, simba riripo, akati Mwari haana basa nazvo. Mangwana anodzokera anonorara pamakumbo aDherira. Samson, makumbo amai vako wakararira. Kutotaurira Dherira kuti handina kumbogerwa musoro. Washaya baba shop. Ndi baba wauri kutaurira. Kudimurwa bvudzi, maziso. But ukaverenga Bhaibheri unozonzwa zvichinzi bvudzi raSamsoni rakatanga kukura. Asi ratanga kukura maziso haana kukura. Akaenda zvachose. Ameno kana muri kubata zvinoita. Ndati bvudzi rakatanga kudii zvaro? Kwamaziso. Chenjerai kuti unosara wazuru rakapinda nyoka. Unoritsvaga simba iri ukarishaya, ukatamba nezvakaipa. Vakadzi vava vamunoona. Ukanzwa Paurosi achinyorera Timoti kuti chenjera nemadzimai aya, Sajeni naJambure. Makambopa verenga ipapo zvirimo muBhaibheri. Neni vakambondivinga ndiri mufundisi. Chini munhu makadiya mani tiripo mufundisi ndinokuchiva izvo. Musaboti kunge musingazive zvotiri kutaura. Kauya ndakavanamatira vakabuda dhimoni. Rimwe zuva ndaiva nomumwe anonzi Chiyangwa Edison ari mukwekwo. Anga achiri mwana wechikoro nokuti ndakamupirirwa kare kamwana kadiki ndakamufundisa kusvika kumafomu. Saka ndinaye ndokubva ndamuti pinda muno, nokuti handaipinda muchechi ndisina munhu adzimai vangu vasipo. Ndoshedza iye ndakati uya kunotinamatira mai ava kuvanamatira dhimoni rakuda kubvarura hero. Kune vane madhimoni vari muchechi imomo. Usafunge kuti muchechi imomo vane language yekukutsvaga iwe mufundisi. Vopano kutaura kwandiri kuita pane mumwe ari kutota semuri kuprofita. Unofarira madzimai evanhu kunge mukadzi wako usina. Chiramu nevanhu kanda pasi. Josefa paakatiza upombwe straight kuprime minister. Azviona zvakuitika kwauri, pane chaakuda kuuya kubva kuna Mwari chiri kuda kunzi uparare. Kana wakatozviita kuti maiwe mufundisi makanonoka kutaura. Hamuchandikoka futi. Ndofamba zvangu. Ndodzimwe shumba dzandiri kuti dzibatwe muromo idzo. Ndati ndedzimwe shumba dzandiri kuti ngadziitwe seidzo. Atidi kunzwa muchechi muchitaurwa nyaya dzoupombwe. Regai taura. Shamwari chimbotaura kuti Mwari uyu achiri kubata shumba muromo. Can I tell you a secret? Amainda hakuna Genesis ken. Genesis ibhuku rokutanga.
Part 22. Tanga ipa chapter 18 Genesis. Kurumbidza yamai kwa Luka. Yes. Genesis 18. Yes, zvayo ine paridzika asi endai pa 23. Endai pa 23 ne 24. Handeitwa. Tichaverenga Genesis chapter 18 verse 23. Hey, kaondeteerera. Zvino Abrahama wakaswedera akati, muchaparadza vakarurama pamwe chete nevakaipa here? Nayo. Zvimwe vanga vapo vakarurama vana 50. Musainzwira tsitsi. Sorry. Zvimwe vanga vapo vakarurama vana 50 muguta. Muchavaparadza nzvimbo iyo mukasavanzwira tsitsi. Ora chigarai pasi mungarume rurimi. Now, Mwari anopfuura nepatende raAbrahama. Anopirwa chikafu, anourayirwa mhuru nomukaka wakakora nechingwa chebhari. Adya aguta. Zvinonzi gore rinouya nenguva yakaita sei nomukadzi wako asava nemwana. Ari kutaurwa kudaro ane 89 years of age. Murume wacho 99 years of age. Sara anoseka. Zvakanzi wasekei. Abrahama akuperekedza. Uyu ndi Jesu Kristu pachake. Hadzisi ngirozi. Now, anoti Abraham ndakunoparadza Sodoma neGomora. Abraham ndokuziva kuti muna Lot. Abraham, ko kana mune vanhu 50 munovaparadza here pamwe chete nevasakarurama? Kana muine 50 vakarurama munovaparadza pamwe chete nevasina kururama here? Zvakanzi kwete, ndikangowana 50 vakarurama, Sodoma neGomora ichatsva, nokuti handingaparadza. Zvakanzi ko kana muine 25 ndokwandavamisa kuenda kumberuko. Zvakanzi handiparadzi. Zvakanzi ko 10 akazonyara kusvika ku2. Akomana ndiri kuparidza. Muneni here? Hazvina kunzi vanoenda kuchechi. Mungavaparadza. Shamwari, kudzinza renyu nakurudzi kwenyu kukangowanikwa 6 vakarurama, rapona rudzi. Zvino iwe uri kutoita zvokutamba nokururama. Pandinofamba nomustreet yokwedu ndichitofamba muna Crimea Drive, ndenge ndichitotaurira vari mudzimba umo kuti muri kupona nokuda kwangu. Nyangwe earthquake aiuye muno nokuda kwangu, nokuti Mwari haaparadze vakarurama. Ndosaka Dhanieri asina kurumwa. Mwari haaparadze. Jesu wedu ndiye zuro nanhasi nokusingaperi. Komana ndiri kuparidza pana. Pana ari kubata here zvandiri kutaura pana. Muna mugweru ngamuwanikwe chete vakarurama. Nepachechi pano ngapawanikwe 10 vakarurama chete. Vamwe ava vanotamba dzavo. Asi iwewe ramba wakarurama. Ndati iwewe ramba wakadii zvako. Rurama shamwari. Ita saDhanieri akazvisarudzira kuti handingazvisvibise. Dai pasina kuti maneta ndaramba ndichiverenga. Asi Mwari uyu akapinda muSodhomu neGomora akanosvika mumba maRoti. Aona kuti hamuna vakarurama, ndokubata ruoko rwaRoti nemukadzi wake nevana vake. Budai mhanyai hokoyoi, musacheuka, nokuti kwashayikwa 10 vakarurama guta rese. Moto ukatanga kuputika. Kunamata kwatiri kuitawo, nokuti mambofamba chechi yeAFM makuda kuifananidza nedzimwe chechi. Kana kutamba kwacho
pasi muchitamba mapedza kudaro unotaura nendimi. Chemberedze kwedu dzaiti dzikaimba Mwari muri zuva redu. Vaiona vachitamba chipisi muchechi. Nevatungamiri vachitoomberera. Makakwana ini. Chechi yekwakurugai. Pane vakambokura maire. Maizvoona vanhu vachitamba muchechi kudai. Makananga kupi? Shumba dzinokudyai. Ndati shumba dzinokupedzai. Mambo Darius akazouya akati, "Hey! Ngatimbotestai kuti shumba idzi hadzina nzara here. Sei dzisina kudya Daniel?" Zvino Darius anga akachenjera. Zvakanzi ngatiedzei nevaye. Vakarongera Daniel. Vakakanda Daniel. Pasina kundifadza ndepekuti nevakadzi vavo nevana vavo. Imamai mukaona baba vachifamba nezvirizo usangotenda. Rurama pamwe ungaponese rudzi. Vana nevakadzi vakakandwa vakanhongwa vachiri mudenga. Vakadyiwa. Zvakanzi namambo vanhu vese ngavanamate Mwari waDanieri. Pana rikubata zvandiri kutaura. Vafundisi, vavhangeri, vaparidzi, isai vanhu mukururama. Paridzai vhangeri reutsvene. Kana mavadaro mavapinza denga. Mukavatendera kutamba chipise paatari yaJehovha. Machipisa atari ya Mwari. Ndakavataurira akomana ndakati, ini handisi kuda chigaro cheupresident, sarudzai mumwe. Akomana akati, iwe mudhara, ari mapuranga iwe mudhara. Sarudzai wamunoda, ndisiyei naJesu wangu. Pana rikubata zvandiri kutaura. Nokuti ina handina kutendeukira zvigaro. Ndakatendeukira denga. Ndakanzwa vhangeri richiparidzwa kuti rufu ruri kuuya. Rukakuona wakanaka, paradise. Rukakuona wakaipa, Gehena. Ini ndokusarudza kakuti Gehena handiridi. Ndokubva ndatendeuka. Ozondivinga kuno kuchechi neka. Ini ndakarevesa kamoyo mama. Kondikasazvitaura ina chazvitaura. But handingafambire pano kuzokufadza nenhema. Rega ndikutaurire chokwadi chinokuendesa kudenga. Apa hapasina amen apa. Hallelujah. Can I go forward? Sorry, kana nguva yakwana unongontaurira kuti yakwanaka. 5 minutes. All right, rega ndichipedza zvangu. All right. Now, ndiri kuda kutaura zvangu ndiri pana Genesis 6 iyeye ndobva ndapedza zvangu. Genesis 6 verse 8 and 9 ndozosiyira mweya mutsvene nguva. Mungashaye 6. Verengai amai. Ngotanga ina verse 6. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Asi Noah wakazviwanira tsitsi pamberi paJehovha. Marudzi aNoah ndiwo. Noah wakanga ari munhu wakarurama. Noah akanga ari chii? Asina mhosva mumarudzi ake. Noah wakafamba naMwari. Chimbogara pasi. Munguva yaNoah, enda unoverenga chapter 6 Genesis.
kwakanga kune vakadzi vasikana vakanaka, nokuti nengirozi dzakaburuka dzikaita upombwe nevana vevanhu. Saka vana vakaberekwa ipapo vanga vari vanhu varefu vakasvika. Upombwe hwanga hwanyanyisa. Mwari akazvidemba kuti ndakasikirei vanhu, akati ndakuparadza nyika. Asi akuparadza nyika kwakashayikwa 50 kana 20 vakarurama. Kwakaonekwa Noa wakarurama, hana kubata vakadzi vakanaka ivavo. Yakomana, ndiri kuparidza mushere vana vengirozi. Zvakanzi ndakuvaparadza vese ava. Handidi kuona dzinza reupombwe iri. Asi zvakanzi Noa wakarurama, handikuparadze pamwe chete nevasakarurama. Iwe nevana vako vakaareka. Muri kuona here kuti shumba yabatwa akadii apa pana akarurama. Vanhu vese vakaparara. Noa akaponesa nemhuka. Shamwari, upombwe hwamuri kuonawo hwakaparadzisa Sodoma neGomora, hukaparadzisa nyika yaNoa. Zvino iwe wakatombonzwirwa nyasha ukaponeswa, wauya muchechi, wakutohuitira muchechi. Kuona upombwe unoitwa zvinzi munhu waMwari, munhu waMwari, munhu waMwari, munhu waMwari kuti muchiita upombwe zvakare. Pana ari kubata nyaya yangu here pana. Munene here muno mugweru. Pana vafundisi vazhinji vakasara kusaiduko. Hatichakutaura munokuziva. Ndakabvunza mumwe kuti iwewo wakandiudza vision yekuti ndarota vachiyangwa muchitungamira chechi. Musateedzere zvese zvichaitika izvi. Ndaratidzwa naMwari. Iye akasara kumareform asi achindiudza. Ndine 5 vakandiudza vakasara kumareform. But ndakuzomubvunza kuti tasangana kati asi iwe chindiudza chawakasarira. Zvakanzi vamadzire vakanditi ndine V11 yavo. Kune dzakavanzika dzino. Ameno kana pana ari kubata. Vamwe vari kwava asi kuda. Asi nechikonzero chokuti zvawakaita mukuru akazviona akati ndazvinyarara, rega kuzvipamhidza, ndokuzvichengeta mufaira rake. Ameno kana ndiri kutaura chokwadi. Saka please, ina handichengete maV11 eva. Let me tell you, kururama hakuna basa nezera. Wasara, dati kururama hakuna basa nei. Zvirimo kwamubhaibheri vhurai muverenga. Hamubve kwandinopa. Inini ndikangotaura kudai anondiverengera anenge atopasuka kudhara. Genesis 17 verse 1. Dati kururama hakuna basa nei. Ndiverengerei kandichi. Genesis 17 verse 1. Abraham wakati asvika makore ana makumi mapfumbamwe namapfumbamwe, 99 years of age, Jehovha akazviratidza kuna akati kwaari, ndini Mwari wamasimba ose. Yes. Famba pamberi pangu uve wakarurama. Famba pamberi pangu. Adaira imani. Uve. Ane makore mangana ari kunzi uve wakarurama. Hapana excuse hapa.
ane makore mangana ari kunzuve wakarurama. Hama yangu, you are without excuse. Chechi ino nomusangano uno ngatisimbisani pakusunga shumba muromo. Unodzisunga negaviri nonzi kururama. Ndati unodzisunga negaviri nonzi pasina gaviro uri kutamba nenguva. Ndati pasina gaviro uri kutamba nei. Kauya kuofisi kwangu anditendere mudzimai anouya ari ega kuzondiona. Kunyanya mazuva ano iwa. Nokuti mumwe anongopinda otanga kuridza mhere kuti ari kuda kundibata, anenge apuhwa mari uko kutenda, unongochema chete. Saka masekretari angu anoti kana ari mudzimai ari kuda kundoona zvonzi mambopa appointment amai, we give you appointment kuti kana namai vari pano muzopinda muona baba havadi kuona mudzimai vari vega. Zvinondiendesa kudenga. Haikona zvako zvongomhanya kuti ndingarasikirwe nevachati makadi amai muri kunetseka. Alright, ishirikadzi ari kuuya achichema ni saka unomunyararidza sei manja, nyarara yamai nyarara. Nasi ndaparidza ndambozama baba. Now Bible rangu rinoti, he giveth the power to the faint, and to him who has no might he increases his strength. Even youth shall faint and be weary, and young men shall fall exhausted. But they who wait for the Lord renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Vanomirira Jehovah vachapirwa simba ija. Mwari wangu uyu anokupa simba rokukunda. Shamwari mwari uyu anoti muchapiwa simba. Kana mweya mucheni wauya pamusoro penyu. Muchava zvapupu zvangu. Muchapiwa simba. Simba iri harisi re-wrestling. Isimba rokuramba zvivi. Isimba rokukunda zvakaipa. Muchapiwa simba. Kana mweya mucheni wauya pamusoro penyu. Isaya akagara azviprofita kuti vasina simba anovapa simba, nemajaya achadonhera pasi. Asi Mwari uyu anoda kukupa simba rokuti utange kufamba zvakare. Wakanga wafamba waneta, zvinhu zvako hazvisi kufamba zvakanaka. Ndosaka Jesu akati kuna Peter, shamwari rega kunoparidza. Oh my God, it's only 3 weeks. 3 weeks nanga ndiri kuDRC Congo kuLubumbashi for 10 days ndichiparidzako ndiri muLubumbashi ndakaona mashura neminana. But I want to tell you a secret. Jesu anoti regai kunoparidza vakomana. Peter, Johani, regai. Wait until you are endued with the power from on high. Rega kunoparidza Peter. Mwari ngatiregerere kumhanya kunoparidza usati wazara nesimba. Tianaka kutuma kumhanya usina simba. Mira kusvikira wazara nesimba. Kana simba iroro rauya chienda. Simba rei harisi rongoitisa minana. Isimba rinokutadzisa kutadza. Isimba rinokuita wakarurama.
Pana ari kunzweresa ndiri kutaura naye. Baba vangu vari kudenga muzita raJesu. Zvose zvamandipa ndavataurira. Handina nechimwe chete chandasiya Baba. Manheru ano nezita raJesu. Ndiri kukumbira simba renyu. Burutsai simba renyu. Burutsai simba renyu. Burutsai simba renyu. Arere bose la raba. Oya na la raba kariende rebo. Riende le rebe. Uya le rebe karianda. Simuka boka garai Baba. Taura nendimi, taura nendimi. Taura nendimi, taura nendimi. Tirikereke yomo ya muchene. Taura nendimi, taura nendimi. Ala rate rebosa. Uyandele rebeke riando rabose la rabasa. Yele rebeke rianda la rabo. Yele rabaka rianda rabos. Yele rebeke rianda la rabasa. Yamande rebose le rebeke rianda. Yele rebeke rianda rabosa. Andele rebeke rianda la rabasa. Uyandele rebeke rianda la rabos. Yele rabasa rebo. Ah. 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 Ole rebaka yande rebosa. Uyale rebeke riande rebos. Rila rabaka yande rebos. La rabasa. Uyande rebeke riana la rabo. Musita rajes. Manirano, wakamira ipapo. I feel some anointing. Pane kuzodza kwandiri kunzwa paburuka. But kuzodza kukana kwa uya kunoda kuchukura joko rouranda. Kuzodza ndiko kuparadza joko rouranda. Pane ari kubata ere zvandiri kutaura nhasi joko rako rinofanirwa kuparadzwa. Halarabo sete rabakayata. Umanderebo shelerebekeriata. Shamari usambonyare kutaura nendimi. Munhu wakamira naye padhuze haana chaunomunyarawo. Rila rabakayate rebo selarabo. Yamanderebo korianda rabosa. Yelerebekerianda rabas. Rila rabakayande rebo selerebo. Yamanderebo korianda rabasa. Yelerebekerianda rebo selarabo. Baba manerano. Ndinoraira mweya yerima yose. Ndinoraira mweya yesatanism yose. Mweya yose yatumwa kuzokanganisa kuparidzwa kwevhangeri. Ndinoitorera simba zvino. Ndinoitorera simba zvino. Zvino mweya yemadhimoni, mweya yerima yose, mweya yezvirwere, mweya yetsvina, mweya yehurombo, mweya yekushupika, mweya yekudzungaira. Ndinoitorera simba manheru ano. Ndinoitorera simba manheru ano. Ndinoregedza kuzodza kwedenga. Ndinoregedza kuzodza kwedenga. Manheru ano nezita raJesu. Touch him, Lord. Manderebosha. Manerano, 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 manerano. Sunungurwa nezita raJesu. Sunungurwa nezita raJesu. Sunungurwa nezita raJesu. Baba vangu makatendeka. Baba vangu makarurama. Baba vangu vanokona. Sunungurai vana venyu manheru ano. Sunungurai vana venyu manheru ano.
Simudza maoko ako pauri ipapo. Pane zvakuitika muupenyu hwako. Pane zvakuitika muupenyu hwako. Simudza maoko ako. Ndasunga mweya yezvikwambo, mweya yerima, kushurikidza kwaSatani, zvose zvanga zvichikutambudza, ma-spiritual husband, ndinoaparadza, ndinoaparadza. Iye zvino nezita raJesu, iye zvino nezita raJesu, ndinokurayira, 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 ndinokurayira Satani, ndinokutorera simba, ndinokutorera simba iwe Satani. Buda uyende nezita raJesu. Pachelo nezita raJesu. Buda uyende. Buda uyende nezita raJesu. Ndinorayira mweya yakaipa, ndinorayira masimba erima. Kumashure uko simudza kutenda kwako. Tendera Satani aende. Tendera mweya yetsvina iende. Tendera mweya yakaipa iende. Ngaibude mweya yetsvina. Ngaibude, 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 ngaibude. Iwe mweya wakaipa, iwe mweya wetsvina, iwe mweya wetsvina, mweya wakushupika, mweya unotadzisa vanasikana kuroorwa, mweya unotadzisa vanasikana kuwanikwa. Nezita raJesu, nezita raJesu. Manerano, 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 manerano. Ndinotaura kusunungurwa, ndinotaura kusunungurwa, ndinotaura kusunungurwa, ndinotaura kusunungurwa, ndinotaura kusunungurwa. Simudza kutenda kwako right now. Simudza kutenda kwako right now. Pane zviri kuitika, pane zviri kuitika. Vanorwara vari kupora, vakasungwa vari kusunungurwa, vakatsikirirwa vari kuregedzwa. Hamusati maona munana iri kuitwa naMwari pano. Pane minana yatanga. Simudza kutenda kwako. Iwe simudza kutenda kwako. Aya rete rabakayata. Uyandere bokorianda. Uyelere bekeriando robosha. Pane zviri kuitika pano, pane zviri kuitika pano, pane zviri kuitika pano, pane zviri kuitika pano, pane zviri kuitika pano. Pane vanhu vaviri vari kugamuchidzwa chipo chokuprofita. Simudza kutenda kwa, oh my God, yes. Usatambe nazvo, ndati pane vari kugamuchidzwa chipo chokuprofita. Simudza maoko ako. Aumire futi kana Mwari akunongedza. Aupamire unodonhera paanda rabosa. Yela rabakasande rebosha. Yele rebekerianda ndarabosha. Vasimudzei muuye navo kuno. Vasimudzei, vasimudzei, vasimudzei muuye navo kuno. Akayandereboso torobosha. Yamandenderebokorianda ndalarabosa. Yelerebekeriandenderebosha. Rirerebose teanda. Taura nendimi wakamira ipapo. Taura nendimi wakamira ipapo. Pane zviri kuitwa naMwari. Mwari vari kukunongedzera manerano.
Mwari vari kukunongedzera manheru ano nezita raJesu. Uyandereboko riandarabasa yelerebeke riandorabos alarabo yelerebeke riandarabos. Simonza kutenda kwako, simonza kutenda kwako. Pane zviri kuitwa naMwari pano. Simonza kutenda kwako right now. Simonza kutenda kwako right now. Olerete kaya tamaha. Umandere bokorianda rabosa. Yelerebe rianda rabosa. Namata, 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 namata. Gamuchira chipo chako iwe. Dengaraburuka pano, dengaraburuka. Dengaraburuka, dengaraburuka, dengaraburuka. Reka kuomesa moyo wako iwe. Reka kuomesa moyo wako iwe. Simonza kutenda kwako, simonza kutenda kwako nasi. Simonza kutenda kwako nasi, simonza kutenda kwako. Ande ande kesata. Omande ande rebosa. Uri ande rebokorianda. Yende kerabosa. Onde ande rabosi karabosa. Yemende ande rebosi. Kande rebosa. Ha. Yende rebosa. Kuyanda rabosi. Reta kamande. Oyande rebosi. Kola rabakayandanika. Oreba sanego. Kurate kamasa. Orebo seka. Randende anda. Uyandende rebosa. Rila rabakayande rebos. Diamandende rebosela. Touch. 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 Father, in the name of Jesus. Father, in the powerful name of Jesus. Nasi Baba. Kuzotza kwenyu, kuzotza kwenyu. Kuzotza kwenyu, kuzotza kwenyu. Kuzotza kwenyu, kuzotza kwenyu Baba. Ngakuburukire pamsoro pe vana venyu. Touch him, Lord. Touch him, Jesus. Ribakaya nderebosa. Touch him, Lord, touch him, Lord. Father, in the name of Jesus, touch them, Lord. Touch them, Lord. Father, in the powerful name of Jesus, in the power. Father, in the name of Jesus, touch him, touch. Father, in the powerful name of Jesus. Father, in the powerful name of Jesus, touch them today. Touch them, Lord. In Jesus' powerful name. In Jesus' powerful name. Oh my God. Touch them, Lord. Touch them, Lord. Touch them, Lord. Touch them, Lord. Oh my God. Touch them, Lord. Touch them, Lord. Father, in the powerful name of Jesus. Touch them, Lord. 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 Touch him, touch him. Oh, simuta maoko ako. Mwari wako kamuchite chipo tomea. Mwari wako kamuchite chipo. Chipo tomea muchele. Ala rate kamasa. Karandende rebosha. Uyandende rebos. Rila rabaka yande rebosha. Oyande rebosha.
muranda wenyu Baba Mapuranga nevafundisi vose vamakamupa. Ndinonyengeterera kuzodza kunotora dzokoro wakaipa, kuzodza kunosimudza mitoro muprovinsi ino Baba. Ndinorayira mweya yerima, madzishe erima enzvimbo ino. Tinoatorera simba Baba nezita raJesu. Kureke kuwanikwa vanomirisana navo vakakunda. Hakuna anofanirwa kukunda. Vapei kukunda kukuru Baba muzita raJesu. Ndinoisa provinsi ino muruoko rwenyu. Vana venyu vave nemabhizinesi anobudirira ngavakomborerwe. Ropafadzai zvibereko zvomuviri yavo, ropafadzai zvibereko zvevhu ravo. Provinsi ino ngaikomborerwe, ngairopafadzwe muzita raBaba, roMwanakomana noRomweya Mutsvene. Vanhu vose zvedzerai amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kana musangano wazopera kusvika musoro shona usina chawanzi usina chawakaita zvakanaka zvaitwa namai uye kuona administrator nasekretary wakabata cash sale yako ipeti yawakaisa nerisiti yako yemabhasi kuti ndipei mari yangu ndakafambira mahara. Hallelujah.